Takanopindirana zvisingaiti uye ivo vacho vaitotadza kuti vari kutondisiva. Kozi handina mibvunzo yakawanda hapana mibvunzo yakawanda yandakambovabvunza. Zvizhinji zvese vakangotodza kuti zvazvitori mugwara. Vachitotaurawo kuti neniwo nekusaidhi ndandichitokutsvagawo asi kuti ndizoti ndokuwanira papi vanga vasingazivi. Ini nhasi ndikutsvagawo baba vangu vanonzi Tafirei Nyika Mugweni. Vaishandira paGlenora Police Station. Ndakakura ndichichengetwa nagogo vanova mai vamai vangu. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva. Ndinofara hangu kuri sei kwamuri? Kuno kuri nani? Ndiani zviya? Mukutaura naLinda. Linda ani? Linda Zimbango. Alright. Andisi. Yangu iri pakuti ndiri kutsvagawo baba vangu vanonzi Tafirei Nyika Mugweni. Alright. Iwe unobva kupi kumusha? Kumusha kwangu inini kunonzi, kumusha kwa baba vangu ndekwa Murambinda, kunonzi kwa Mugweni. Mama vangu vanobva kuBhohera ikoko futi, kwa Nyashanu, kwa Ziriri uko, vainzi Stiwe Zimbango. Vainzi Stiwe ani? Stiwe Zimbango. Hauna kumborasika uri mwana wangu chaiye? Mubvunzo wandakatanga wabvunza ndokuti ini ndiriwe nambani. Baba vangu vakanditi uri second from last. Kura kuti ikoko kune vana 7, vasikana 5, 2 vakomana. Saka ini ndiri pa number 7. Koita mukomana wokupedzisira. Saka kura kuti ta 8. Asi baba vangu kubva ndiri mucheche kusvika pa 30s wasingambotsvagewo kuti mwana wangu ari kupi kana kuti zvakamira sei. Munombozvifungawo here izvozvo? Ndakatotaura navo vakati mwana wangu ndiri kutozvinzwisisa. Pain iyoyo ndiri kuinzwisisa but chiuya panzvimbo. Ndozvavakadzanangura. Munogona here kutora zvese zvakaitika izvi mobva mazvirasa moregerera baba wedu? Ndinokwanisa. Ndinokwanisa because ndiri munhu anoendawo kuchechi. Handikwanisi futi kuramba ndakachengeta. Aiwa, munopinda chechi? Ndinamata ZCC. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Ndadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri. Ndina vatete vangu. Mwana anoda kuziva dzinza rake. So chiri kundifadza nhasi ndechekuti guys, muri kushanda nesu uye zvakare kwese kwamuri tinokutendai munyika yese yeZimbabwe muri kubata basa. Ndogara ndichitaura kuti Teachkach isisu tingori vatungamiri but imimi ndimi vanhu wacho, saka tiri kukutendai nerutsigiro rwamuri kutipa pachirongwa chedu chatiri kuita. Nhasi ndina vatete wangu. Ndinodaira kuti nhasi vatete vari kufara. Ani mufara nhasi? Alright, chimbomhoresai muri yeZimbabwe nhasi. Aya, muri yeZimbabwe makati zvenyu. Ai, ndine mufaro wakapfurikidza. Muri kufara chii chiri kuita kuti mufare? Ndaziva dzinza rangu. Maziva dzinza rei? Ndisati ndanyatso
kusangana hangu navo but kungoziva chete kuti ndataura navo uye variko vapenyu. Chokwadi. Ndozvinhu zvandiri kunyanya kufarira zvangu. Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Vateta ava vandakagara navo pano ndofunga takamboposta video vachiti vari kutsvaga tafire nyika mugweni baba vavo. Saka tainzwa mainformation achibva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vachiti kuno kuwariko wekwamugweni, vamwe vachiti wari kuno. Izvozvo zvega ndo zvinoita kuti tikutendei neinformation iyoyo. Asi painformation yese tichiunganidza takazonyatsa kusvika chaipo pamudzi pana baba vatete vangu vari panapa. Saka right, vatete chindiudzaiwo kuti mushure mekunge ndakufonerai nezuro muchitaura nababa makanzwa sei? Zvakanyatsa kundopindirana? Takanopindirana zvisingaiti uye ivo vacho vaitotadza kuti vari kutondisiva. Kozi handina mibvunzo yakawanda hapana mibvunzo yakawanda yandakambovabvunza. Zvizhinji zvese vakangotodza kuti zvazvitori mugwara. Vachitotaurawo kuti neniwo nekusaidhi ndandichitokutsvagawo asi kuti ndizoti ndokuwanira papi vanga vasingasiyi. Chakanyanya kundifadza ndechekuti vakabva vanyatsokudoma negore rangu chairo randakazvara. Ndozvinhu zvakanyanya kundifadza izvozvo. Alright. Saka iwo waiti zvechokwadi waimboshanda paGlenora police station? Chokwadi, vakatonditumira mapicture. Vachitoripo vakatonditsanangura nhoroondo yese negore ravakazoritaya vakatotsanangura. Ndakazobvapo gore rakati. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka imi muchiwatarisawo baba mufaro wavo wengi wakaita sei? Baba vari kutononokirwa nekuti mwana wavo asvike panzvimbo. Alright, anzitouya panzvimbo. Kana nhasi chaiye uya. Vakangomirira baba kuti vada kuona mwana wavo musikana achisvika. Alright. Aiwa, tinotenda chinhu chakanaka. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe nekukubatsiraiwo kuti munge muchiziva dzinza renyu. Saka baba vangu vachitaura kuti makambovabvunzawo here kuti baba saka zvakamira sei mumba medu tiri wangani, kune vamwe wanawo here kunze kwangu, zvakamira sei izvozvo? Ndakavabvunza. Baba ndakavabvunza kuti saka mubvunzo wandakatanga wabvunza ndokuti ini ndiri wenhamba ani. Baba vangu vakanditi uri second from last. Kura kuti ikoko kune vana 7, vasikana 5, 2 vakomana. Saka ini ndiri panhamba 7. Koita mukomana wokupedzisira. Saka kura kuti pa8. Saka wariko kumusha ikoko wese here kana kuti wamwe wakaroorwa, wamwe wakumabasa? Kutaura kwavo vanenge vaiti vakomana 2 vari kuSouth Africa. Ndobva vati 1 musikana anzi ari kumarimba paki uko. Vamwe vachona pane vamwe vaiti vari kumusha ikoko. Saka vamwe vacho ndinozova vanozodoma vese avo kuti vari kupi. Aiwa, tinotenda. Saka kutotaura kuti mimi dzinza renyu mariona. Saka gumbo renyu gumbo rangu toda mbondoona mudhara mugweni. Munopasvika zveshuwa vakatimirira. Aiwa, tinotenda. Saka ngatichimbotariseiwo kusaidi kwenyu. Kunana mama makataura paipai mukati kunana mainini vakasara waning'ina here kana waning'ina vamama nevakoma. Makawatsanangudzirawo here nyaya? Ndakavaudza. Vakazvitambira sei? Vakazvitambira, vakatozvifarirawo kuti mwana wedu aziva kuna baba vake. Uyezve vana sekuru vangu ndikavafonera vakatozvitambira vakati aiwa chikuru kusangana tonotaurirana tiri panzvimbo. Ndokutsanangura kwakaita vana sekuru. Asi makatarisa vana sekuru havazokwanisi here kuzoomesa musoro kuti mwana wedu zvazodai zvikadai? Tisingazozivi kumberi. But niniwo pamatauriro avakaita nenika vakaratidzawo kuti zvinhu zvaitovanetsawo mumwoyo mavo kuti saka muzukuru wedu paari anenge achifunge iwo kuti baba vangu which ndanda kutongotora vana sekuru vavo kuti ndo vana baba. But vakazvifarira hangu. Dai vanga vasina kuzvifarira vakatoti wakazombozviitirei zvese zvawakaita izvozvo hatidi kana kuzvinzwa. But vakazvitambira.
Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 atiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Ndakakura ndichishandisa zita risiri rangu, ndichishandisa senemu zvisiri zvangu. Ndakazozviziva ndakunyora grade 7 ndo patakanzoenda nemabheti kuchikoro, ndo pandakazoziva kuti ndonzi Kudzai Chitau. Asi kumashure kwesoko vese vanondiziva, vanonditi ndonzi Kudzanai Chitsamba. Asi handinzi Kudzanai Chitsamba, ndonzi Kudzai Chitau. Zviripo zvekuti ndinoita musha wangu haugare zvakanyanya, ndokota vana ende handizovaki dzimba dzinoenda mberi. Saka hatizozivi kuti mhepo dzinenge dzichibva kumusha kwandakaberekwa here kana dzichibva kupi. Ndoda kuti muzvishingise mukwanise kutsanangura. Musa very sorry. Shame. Maiwa zvishingise. Ko mama waripi? Mama vari kumusha kwamuriwo. Hanzi baba wainzani? Baba vainzi Denford Chitau. Denford Chitau. Ko patakatanga kuuya muchitifonera kuti no maida kubatsirwa kuti mutsvagewo baba wenyu, makanga mawaudza here kuti ndo matanho amatora? Ndakanga ndisina. Ngei? Ngei musina kuvataurira? Ndakati ndozovaudza kana ndichinge ndavawana. Dai ndakanga ndisina kuvawanawo ndaingotosiyiwo zvakadaro. Kore wakazosangana nemavidhiyo manje? Ndaizotangirawo ipapo. Ndaizotangirawo ipapo. Okay. Asi mimi pamakazowaudza wana kuti wakazviita rini, zvakafamba sei chichi? Vakatoti vakatogona because inini isusu hatizorina mafoni anokwanisa kuti titsvage matsvagire iwayo. Vakatondibvunza kuti wakambozvifambisa sei. Ivo kwavari zviri kutovanetsa kuti wakambonyatso kuzvifambisa sei. Saka ndakatonyatsovatsanangurira kuti ndakadai kuti vakazvinzwisisa. Okay. Alright, aiwa ndinotenda. Ko kusaidiwo kumune murume wenyu makamuudza? Murume wangu ndakatomuudza, akatofaruka kuti pfuma yangu yakutosvikira mumaoko ababa. Akatofara zvisingaiti. Handiti ka? Aiwa, tinotenda nechiitiko chakadaro. Izvozvo zvega zvakakosha, zvinoitawo kuti mimi mukwanise kugara zvakanaka. Handimi kuona kufara kwakatoita baba kutoti mwanangu ndenge ndichikutsvaga iwewe, ndaitokutsvagawo nemaziso matsvuku. But ngatichimbodzokei kumashure mbichana, handitika? Imi muri mwana akaberekwa, makati maane makore mangani izvozvo? Now 30 years. 30 years.
Amai wenyu wakashaika mune makore mangani? 2 months. Should be 2 months. 2 months. Yes. Muchibva makura muchichengetwa na gogo mai vamama. Mai vamama. Ndatokurira kufamily kwa mama vangu. Gogo bva vandichengeta vakashaikawo 2006. Ndikasara ndichigara nasekuru. Sekuru akazotisiyawo 2016. Saka nawo vanhu vandandasara nawo vaningi navamama nehanzvadzi dzavo ndo vanga vatova vabereki. Alright. Ndoda kuti pamuri papa munogona muri munhu mukuru munogona kudzamisa pfungwa kuti asi baba vangu kubva ndiri mucheche kusvika pa30s wasingambotsvagewo kuti mwana wangu ari kupi kana kuti zvakamira sei. Munombozvifunga here izvozvo? Ndakatotaura navo vakati mwana wangu ndiri kutozvinzwisisa pain iyoyo ndiri kuinzwisisa but chiuya panzvimbo ndo zvavakadzanangura. Chiuya panzvimbo kwanira wandiona neniwo ndine zvandichaitawo. Okay. Alright. Asi imimiwo semunhuwo semwana akaberekwa toziva kuti ava ndibaba zvakawanda zvinoitika muupenyu zvinoitika mukurarama. Munogona here kutora zvese zvakaitika izvi mobva mazvirasa moregerera baba wenyu? Ndinokwanisa. Ndinokwanisa because ndiri munhu anoendawo kuchechi. Alright. Handikwanisi futi kuramba ndakachengeta. Aiwa, munopinda chechi? Ndinamata CTCC. Alright. Ndombunguka. Chokwadi. Munoenda kuchechi zvochokwadi because minamato yenyu yadairwa. Chokwadi. Ndisina kana 1. Saka baba vakambokutumirawo mafoto muchimboona kuti vakatotumira nezuro chai vakatotumira vakatanga kunditumira vachitori kubasa yekuratidza kuti zveshona nditori mupurisa vakandisendera ndobva vazotumira ndobva ndaziva kuti chinditumirawo zvamava izvezvi chichitori chikomana chakatogwinya chitori jaya izvozvo jaya zvaro mama vavo ndakatotaura navo vatoriko gogo vatori vapenyu. Amai wakabereka baba? Vatoriko vapenyu vaitoti muzukuru uya ndikuone ndikati aiwa ndiri kuuya. Aiwa, tinotenda. Saka makawapa date here kana kuti makangovaudza kuti tiri kuronga tiri kuuya? Handisati, ndakangovaudza kuti ndokufonerai kana takuuya. Okay. Waichema nenhamba dzepa apo ndopa waizokusenderai mafotos? Vaizosenda mafotos iwayo. Alright. Sendo wangu achitoda nhamba dzevakadzi vavo vanana mainini ndatovasendera. Kudwa magona. Vatotaurawo kuti aiwa vakutaura nesu. Handiitika? Aiwa, tinotenda zvikuru nechiitiko chakadaro. Saka muchazotipa zuva rekuti tizoenda ikoko ndimi? Ichokwadi. Handiitika? Ichokwadi. Aiwa, tinotenda nechiitiko chakanaka. Saka so nhasi tauya panapa tichiupdate vanhu kuti tafire nyika mugweni uya aitsvagwa nehanzvadzi yedu. Anonzi tafirei. Tafirei nyika. Tafirei chete. Mugweni isitisaiti tafirei nyika. Patiko pana tafirei. Nditafirei. Hazvina mhosva takasvika chaipo. Right. Saka tine vamwe vanhu vatinoshanda navo wakatibatsira kuti tinge tichikwanisa kusvika pana baba wenyu. Mashoko api amunoda kuvaudza nhasi? Vanhu ivavo ndizoti ndinovatenda zvakadii. Mufaro wacho wakapfurikidza zvisingaiti. Ndingoti kwamuri ikoko rambai muchingobatsira, musabatsirai ni chete nevamwewo vamuchaonawo mavhidhiyo avo rambai muchivabatsira zvisingaite. Mufaro wandinawo wakapfurikidza nezuro chaiye misodzi yakatoyerera kuti zveshuwa zvakaenda. Aiwa, tinotenda. Right. Ko kunewe tichikachi nhasi muri kuti chii? Kana ndofunga mukoma wacho wega uri kungozaurira kuti mamwe mashoko ari kuramba ubuda. Ichokwadi. Aiwa, zvinhu zvakakosha. Zvinhu zvinoita kuti kana munhu achinge achidawo kubatsirwa chishuwo chake chikazazikiswa hausi mufari wenyu mega. Kana naivo vacho mhuri yeZimbabwe yacho waitotibatsira wachitipa information wachinzwa zvinhu zvadai so wanenge watoriwo nemufaro kuti saka zvinhu zvatiri kuita zviri kudini, zviri kutofamba, zviri kutobuda. Aiwa, tinotenda Mwari nechiitiko chakanaka. Saka vana mama vari kuti chii? Vari kuti kana muchinge makuenda vanogona kuendawo here? Varikuda kunoona murume.
Okay. Varida kutonoona husband yangu. Saka wana mama wakura sei maage awo izvozvo? Vava wakuru. Vava vanhu vakuru. Okay. Kozi vana mama vangu mbamo vakazvarwa vari 14. What 14? Pa 14 9 ndo vapenyu. Okay. Saka first born yembama na mama vangu. Variko vapenyu ndi mama. Okay. Vati variko kumusha kubohera. Vari kubohera ikoko? Variko. Saka vana mama vasara 5, vana sekuru vasara 4. Okay. Vamwe ndo vakaparara. Saka mutaura kuti wedu baba wa pamba waitopaziva here? Ivo pamba havanambobvira vakakuenda. Asi kuti direction ka matsanangurira vanga vachiita neni ka. Kutodza kuti vanga vachitotaura kuti kubohera kwanyashanu pavhiri rapo. Vachiti ndaiti ndikatarisa side iroro mwoyo wangu wairwadza zvisingaiti. Saka kutodza kuti direction vanga itoidi waiziva. Asi kuti pamwe wose munhurume nemafiro akaita mama munhu uye aitotyawo futi kusvika panzvimbo achiti ndiri kutsvagawo mwana wangu. Ndo zvakaitika ipapo. Pakashata. Nhoroondo yamama wenyu makatiudza here kuti wakashayika sei? Makati wakadii? Wakarwara? Ngatingopasiya. Topasiya. Ngatingopasiya. Alright, aiwa tinotenda zvina chakaipa. Saka so I think itsitso zvedu zvaita tichazongoupdate vanhu because vamwe vanhu vakuda kutoonawo wamudhara wacho kuti zvechokwadi ndo wamudhara here. Vakati vamirira. Handitika. Saka imimi mukangogadzirira urongwa hwenyu kana muchinge mapedza munongotibata hatisati takupa date nekuti hamusati manaro. Kana muchinge maita date toenda kumba tombondoona mudhara Tafirei mugweni tomboona kuti cheni dzichiri kusunga here. Sandikazva mudhara nezu raitoita kumhanya kujoga chaiko kunopa gogo phone. Ngaendi mhanye kutaza kuti ayo munhu akachasimba. Saka hanzi wane nguva wasiya basa here? Basa vaiti vakaretire in 99. 99? 1999? 1999. Oh. Okay. Alright, aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. So thank you very much. Tinoramba tichidzokorodza tichikutendai nechirongwa chedu chatiri kufamba nacho. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndogara ndichitaura kuti kana uchinge iwewe uine hama yako yauri kutsvaga, usanyozere uye zvakare ramba uchifollowa chirongwa chinoichi nekuda kwekuti unogona kusangana nehama yako. Saka tiri kuti munhu ari kutsvaga neari kutsvagwa vanogona kusangana. Saka rambai muchifollowa chirongwa chinoichi, zvichida munogona kusangana nehama dzenyu. Uye zvakare musaregedze kuti tibatei pa 0773 178 338 0773 178 338 kana kuti 0774 145 202 0774 145 202. Foni dzacho munoziva kuti foni dzevanhu vebasa kana kuti foni yeruzhinji munoitawo patience, munoitawo moyo murefu. Mameseji tinenge tichitarisa one by one tichidzika nawo asi anowandisa. Saka pamwe pacho munogona kuzora moyo kuti vanhu vacho havapinduri, mameseji acho ari kuwandisa. Asi shuro yemoyo wedu ndewekuti tese tofanira kuti tibatsirike zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Tangouya kuti tikuupdatei kuti hey, basa riya ramakatanga, basa ramuri kuita riri kuburitsa maresults, zvinhu zviri kufamba, vanhu vari kusangana nehama dzavo, ende hatisi kumira, ticharamba tichipfuurira mberi tichiita izvozvo, tichingobatsirana senyika yeZimbabwe tichienda kumberi. Ndogara ndichitaurira vanhu kuti chirongwa chedu chino hachibhadharwe, tiri kubatsira vanhu pachena. Asi chakakosha ndechekuti zvishuwo zvemwoyo wedu zvizadzikiswe. Amene watete vanogona kundipupura. Naye watete makambonipa mari? Handina, kana yedhiringi chaiyo handina. Handiri muri kuzviona. Asi zvinhu zvedu zvinotofamba, ndokubatsirana kwacho tichitoenda kumberi. Saka ngatibatsirane mhuri yeZimbabwe. Mune mashoko here ekupedzisira zvedu tichibva panapa? Mhuri yeZimbabwe ndinongoti chimirirai mugoona chikomana. Mugona chikomana. Alright, aiwa tinotenda. Toda kumboona ye Tafirei, mari Tafirei yani? Tafirei mugweni. Toda kumbomuona mukomana. Hanzi achiri mujaka. But hato nemhuri. Toda kumbomutsika pabhohera ipapo. Timboone kuti zvakamira sei. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you very much. Ngatisangane muchikamu chinotevera maita basa mazvita.